Hello guys, welcome back at Babooster TV. Pa channel yenyu. Tramba tichingo kutendai kune awo waka subscriber. Wakatena ma notification bell. Tichingo tikana kune vanyuwani wanga wasati wa subscriber Babooster TV. Tichingo tiyo baya subscribe button. Motiyo na notification bell. So that watino zoka sezoreta zoara nasi. Unusanga nune zinyuwani zotenta poster mnomu Babooster TV. So today tunawata sama actors ni ma actress mtambo we Magtom Media. So today tunata sa character inonde Charmaine, iyo ino actor mu Magtom Media. So tunata sa zita rake, makore ake, akarorwa ere, anogara kupi, pamwechete nekutanga ku actor kwa kaita mu Magtom Media. So, kana uri mnyowani, karawabaya, subscribe button, watena notification bell, kutusapfurwe, nizo tishataura. Charmaine, wemi Magtom Media, zitara akire kuberekwa, kana kutirune mrake, anonzi, Rosemary Mupanduki. Akazvarwa mugore ra 1993, zvichireva izvo kuti gore rinori, ane makore 29 years ekuberekwa. Charmaine mugari wemukwekwe kuRedcliffe uko ndiko kwakakurira. Tichitarisa pa marriage Rosemary Mupanduki kana kuti Charmaine achiri musikana asati awanikwa asati aroorwa. Vakawanda Charmaine vakatanga kumuziva paka actor complicated affairs yumo mu Magtom Media. Iyo yaketa mkurumbira mu Magtom Media. Charmaine akagadzira zita mu Magtom Media. Iyo complicated raga ekta ari mukadzi wa Slimy. Ndisinga kanganise complicated ningira kuma episode 74. Iro rukunakidza ndi vanhu vakawanda vari kufokasa naro vachida kunzwa kuti nyaya yacho ichasvika kupi. So ndozvatani tinazvo pa Booster Family. Tinongoti kune vanoda kuziva vese bayaiwo subscribe button motena notification bell kuitira patinodzoka nezvakafanana nezvataita zuva ranhasi tichikurakidzai mazita ema actress edu nema actors edu emuno muZimbabwe. Usapfuurwe nezvatinenge tauya nazvo. So ndongoti bayaiwo ma subscribe button motenawo ma notification bell kuitira musazopfuurwe. Ndichingokutendai kune vese vakasubscriba kuti tinokutendai mhuri yeZimbabwe. Mwari vakuropafadzei mhuri yeZimbabwe. Murambe muchitisapota sezva muri kuita. Tikuona support yenyu kuti mukuramba muchitisapota sepa Booster TV. Rambai muchidaro nchiti thank you pa Booster Family for supporting our channel.